ndakudaidza unonzi kudini pana Ernest. So just want to update them. Maybe ungoti hai makadi utendo wamuri kutenda varikubetsera. How are you guys? I'm not going to be here for long. I'm tired. I'm a little bit busy. And the apostle IK tatobva kuchipatara ndakandisina kuona kuti Sis Melly vari live time ndangachida kuita, so I had to check ndakazona vari live. So I'm just here to thank you all of you. Kune vanhu vari kunamata, kune vanhu vari kusenda mari dzavo. Thank you so much for your help, for whatever you're doing. It is greatly appreciated, and we also love to thank Sis Melly for providing this platform that is reaching out to many. Saka pandiri panapa ndina mai wa Ernest. Tatobva kuchipatara. Pandiri panapa ndina mai wa Ernest. I've just come to drop them home so that I continue with my routine. Ndina mai wa Ernest na mai guru wa Ernest. I thank God for the two of them because they are a united family. Ndisisi nemuningena vakamira pamwe chete nemwana. Mwana ari kuchipatara kuparenyatwa. Saka maybe just to give you a short brief, ndisati nda my guru. What happens now is nyatwa admitwa kuti parenyatwa akatariswa shoma angana about HB yake enge about 2.7. It was very low. Of his age anofanira kunge ari kuma about 14. So the doctors requested for about 4 pints of blood. So I managed to go to get 2 pints. Akaiswa 2 pints. Then supposed kupiwa anondichia yanga bonazia. Then yes. Saka as it is right now, akakwanisa kuwana 2 pints the blood kunetsa chikusaka blood renetsa. It's not haisi issue yeparenyatwa. Blood supply Zimbabwe, which is national blood supply, haitori ropa rakawanda. I think it's because of COVID vanhu havasi kuendesa ropa. So now they are waiting for the 2 pints kuti aitwe dzimwe 2 pints so that they check kuti HB yake yapapi. From there they are going to take him for theater kuti vakwanise kubvisa waite biopsy kuti vatore nyama matest kuti aoneke kuti kuzvimba kukuita gumbo kuya could it be cancer or is something else. So but yesterday the doctor asked us to buy kuti without him going to the theater, since blood is becoming a challenge. So we're hoping to maybe by the end by tomorrow wachaita that biopsy tonoendesa ku Lancet kunotest kuti matest anda kuitwa acho. So that is what is on the ground. Saka meanwhile takamirira izvozvo. The doctors are very nice. They are helping us so much. There are so many people that are helping that are helping chaizvo vakawanda vanhu vari kubetsera. Ndokutendai mose. What else that you need to know? Saka mangwana we are hoping kuti maybe mangwana anoitwa punch biopsy so that waona kuti icancer here kana iri cancer whatever they were saying anenge akuenda toita kuita next procedure. Kana isiri we will hear from that from the outcome results ake. Then this is how it happens. Chipatara chinovhura kukutenderwa munhu 1 kuvisit because of COVID. Saka tinoita mavisit na 1 o'clock kusvika na 2 o'clock. Pavisit iyoyo panoenda mai vake kana kuti sisi wake, but usually they vanoenda vari 2 kungoona kuti vanoita sei opinda vari 2. And I don't stay in town. Ndinogara not from town.
and so I have to, early in the morning I take my wife to work. After that I come, I go from other things. From there I drive home to take my Ernest and my Gurua Ernest, to take them to Paranyatwa. Then maybe sometimes if I have a busy schedule, I leave them there. I run to do one or two things. I come back to Paranyatwa, I take them, I bring them home. After I bring them home, I go out. Like now ndakada tobuda ndatomirira kuti tingoite live iyoyo, so that I update you. Then I go to do whatever I'm doing. So it's not good. It's not something that is easy. I know there are people who are very good at attacking everything, but we don't mind about those people anyway. We thank God for those that are focused, those that are pursuing Shinjiri right. God bless you so much. God bless you so much. So I'll just make you see them, and maybe they want to say hi and say thank you to you Diaries for what you've been doing. Kwawari. Here they are. So ava ndivo mai Ernest. Kune vamwe vai vaiti mai vaErnest vari South Africa. Mai vaErnest kana that you can go ahead. Okay, makadi zvenyu hama munashe, tinokutendai nekugamuchirai zvizhinji pakuberekwa kwedu kutsva zvikuru muropa raJesu Kristu. Ndotenda kuti tave mhuri imwe. Ndine kutenda zvikuru rudo rwenyu ruzhinji, rubatsiro rwose rwamuri kuita kuti ndinge ndiri pano handisati ndirini, through Apostle IK, through imimi, zvese zvamuri kuita. Ndine kutenda kuti tiri chinhu wani. Ndokutendai zvizhinji. Mwana wangu ari muchipatara zveshuwa, gumbo rake it's an eyesore, but with faith I just hope kuti dai wakabata nenyasha dzenyu dzamuri kudurura idzodzi dziri kubva kuna Mwari kupenya, mwana wangu agobatsirwa, mweya waMwari ngaupinde kuti zuva chamubatsira, agozofamba netsoka dzake, agoramba uchirumbidzwa sezvozvo kwave kare nhasi kunyange nekusingaperi. Ndotenda. That was the mother. This is the sister to the mother. She is the elder sister of the mother that you are seeing right now. Makasimba ere hama dzangu, ini ndiri sisi mai Ernest, ndini ndanga ndine mwana all along. Asi ndoda kutenda platform ya Sis Melly nekubata kwavo kwose kunyanya kutenda vandinavo pano. Nesituation iri kuno kuZimbabwe haisi nyore. Ndombozvifungisisa kuti kudai manga murumba mangu ndaikunda here,